This is my answer. Oh, won't you come and have dancing with me? This is my answer, yes. This is my answer. I am singing and I will. Oh, full salvation. This is my answer, yes. This is my answer. Oh, won't you come and have dancing with me? Oh. Tunatenda Mwari yave nguva yeshoko ra Mwari. Amen. Tasiya makuseni taona Josefa pastage yokutanga hungu iye pamusha pekwavo. Step yokutanga iri yokuponeswa, of course, achibva kuchihedheni achiuya kuhumwari. Kubva paakaponeswa akabva abatana naMwari. Mwari akava ndiye waimutungamirira pane zvoupenyu. Tinotenda masikati ano taakuona stage yechipiri. Of course tichitangira pastep yokutanga ndoti step yechipiri kubva pamusha achienda kuIgipita. Ngatinzwei kuna Genesis 37 verse 12 to 28. Makuseni tasiya tiri pa verse 11. Zvino totangira pa 12 to 28. Do patinonzwa ke zvestep yaakakwira ke paladha rake. Kubva pastage yokutanga ipamusha pekwavo achienda kustage yechipiri yokuIgipite. Verse 12 up to verse 12 up to 28. And inayo Genesis chapter 37 ubaba verse 12. Yes. Zvino vakoma vake vakandofudza makwai ababa vavo paShekemi. Israeri akati kuna Josefa, vakoma vako havafudzi makwai paShekemi here? Uya ndikutumire kwavari. Iye akati, ndiri pano hangu. Akati kwaari, zvino chienda undotarira kana vakoma vako vakafara namakwai kana akafaravo ugodzoka kuzondiudza. Naizvozvo wakamutuma ari pamupata weHebhroni akandosvika Shekemi. Zvino mumwe murume wakamuwana achidzungaira musango. Murume akamubvunza akati, unotsvakeiko? Iye akati, ndinotsvaka vakoma vangu. Dondiudza hako kwavanofudza makwai. Murume akati, vabva pano nokuti ndakavanzwa vachiti ngatiende Dhotani. Josefa akatevera vakoma vake akandovawana paDhotani. Ivo vakamuona achiri kure. Zvino asati asvika kwavari vakarangana kuti vamuuraye. Vakataurana vachiti, hoyo muroti uya ouya. Uya zvino timuuraye timukandire mune rimwe ramakomba awa tigoti wadyiwa nechikara. Tigovona kuti kurota kwake kuchazoitwa seiko. Rubheni akazvinzwa akamurwira mumavoko avo. Akati, ngatirege kumuuraya. Rubheni akati kwavari, musadurura ropa, mumukandire mugomba iri riri musango. Asi regai kutambanudza mavoko enu kwaari kuti amurwire pamavoko avo agomudzosera kuna baba vake. Zvino Josefa wakati asvika kuvakoma vake, vakabvisira Josefa nguo yake, nguo iya yakanga yakareba ina mavoko yaakanga akafuka. Vakamutora vakamukandira mugomba, gomba rakanga risine chinhu, manga musine mvura. Vakagara pasi vakadya zvokudya. Zvino vakasimudza meso avo vakatarira vakaona boka ravaIshumaeri vachifamba vachibva Giriadhi. Makamera avo
akatakura zvinhu zvinonwira nebhasami nemura vachindoisa Ijipita. Zvino Judha akati kuvana vababa vake, tingawaneiko kana tikauraya munun'una wedu tichivanza ropa rake? Uyai timutengese kuvaIshimaeri, mavoko edu arege kuva kwaari, nokuti munun'una wedu, nyama imwe nesu. Vana vababa vake vakamuteerera. Zvino vatengesi vaMidhiani vakapfuurapo vakakwidza Josefa vachimubudisa mugomba, vakatengesa Josefa kuvaIshimaeri namashekera na20, ivo vakaisa Josefa Ijipita. Amen. Of course tinozonzwa edu Reuben akuzowana Josefa asisimo mugomba, aburitswa atengeswa, mukoma mukuru asingazvizivi zvikomana izvi kuti zvakagovana mari yacho, asi mukoma hazvina kumupa. Amen. Vachibva vazoita plani, ngatinzwe dzika nayo tinzwe pazasi. Verse 29. Zvino Rubheni wakadzokera kugomba akawana Josefa asisimo mugomba, akabvarura nguo dzake, akadzokera kuvanun'una vake akati, mwana hachipo, ini zvino ndichaendepiko? Zvino vakatora nguo yaJosefa vakauraya nhongo yembudzi, vakanyika nguo muropa, vakatumira nguo iyo yakareba ina mavoko kuna baba vavo, vakati, tanonga chinhu ichi, fananidzai zvakanaka kana iri nguo yomwanakomana wenyu kana isati iri iyo. Ivo vakafananidza vakati, inguo yomwanakomana wangu. Inguo yomwanakomana wangu, wadyiwa nechikara. Josefa zvirokwazvo waparadzwa. Jakobho akabvarura nguo dzake, akasimira magumbu pachivuno chake, akachema mwanakomana wake mazuva mazhinji. Vanakomana vake vose navakunda vake vose vakasimuka vakamunyaradza, asi wakaramba kunyaradzwa akati, ndichaburukira kugwiro kumwanakomana wangu ndichichema. Baba vake vakamuungudzira. Zvino vaMidhiani vakandomutengesa Ijipita kuna Potifari, muranda waFarao, mukuru wavarindi. Ndiyo step yaakakwira paladha rake achibva pa1st stage to the 2nd stage. Kana tikacherekedza tikunangana naJosefa, makwirire akaita, it was painful and hard. Kuti abve kumba achipiwa chikafu chokunopa madzikoma, ikoko kusango vane zhara, chikafu vanochida, ende iye achizwa kuti vanomuvenga, vatitarisa kuteerera kwacho, anobvuma kuti mwana baba utakura achienda kune vanomuvenga, agosvika kwavanga vari nyamba vatransfer vaenda kumwe, ambofamba mazuva, kana ndisingakanganisi, rwanga rusiri rwendo rwokungofamba bijana osvika, right, wagwendo chaizvo. Andosvika ikoko agowana vanhu hakuna, agodzungaira panokuti afunge kudzokera kumba, agoramba achidzungaira achivatsvaka, kusvikira azosangana nomumwe akabvunza kuti unotsvakeiko? Abvunza kuti unotsvakeiko? Uye akati, ndokutsvaka madzikoma angu, handizivi kana muchiziva kwavakaenda zvanzino, ndakavanzwa vachitova kuenda kunonzi kuDhotanuko, imwe nzvimbo iri kure. Joseph was very faithful. Panokuti adzokere, mumwe munoti baba vati undiunzire shoko rokuti vakadini. Saka panokuti ati ndaneta rakaendidzokere kumba, anopfuurira mberi kuDhotani. Akusvika kuDhotani nyamba wapa step yokupfuurira pa2nd stage yeladha rake. Vanomuona ari kure vanoti vakomana hoyo muroti. Wauya nhasi muroti, panokuti vati vafare kuti wauya nechikafu, ndopavanoti ngatimuuraye. Tione kuti zvehope dzake zviya zvichaguma nei kana tamuuraya. Mumwe munotaura kuti pane zvichaguma zvakaita, saka tikamuuraya zvigokona. Nyamba ungakonesa zvina Mwari mukati hazviiti. Tarisa step yacho kuoma kwacho. Now anosvika panzvimbo yekuti vafarire chikafu, vanotambira chikafu voisa pasaidi,
dhuma naye kumubvisa nguo yake. Vapedza kumubvisa vomutakura teka kuti wanga asara akashama, nobody knows, nokuti nguo vabvisa vomukanda mugomba. Havana kumuisa mugomba, vakamukanda. Zviri pachena kuti wakandodonha pasi pegomba vedu wenu muto unorwadza. Handiti chinangwa ndechokuuraya. Saka pakukanda apa havana basa nazvokuti unodonha sei. Asi nyasha dzaMwari dzakamuchengeta. Rubheni manje anga asina chido chokuuraya noukuru, achitya baba kuti responsibility ichauya pandiri. Akati no ngati mukande mugomba, achida kuzomuburitsa kuti amudzorere kumba chinyararire. Saka meno kwakazoenda na tukutuku ava vaMidhiani, vana vaIshmaeri vari kupfuura naipapo maIshmaelites, vakatakura zvinhu kuratidza kuti vari kunotengesa kuIgipita. Judha iri zita rakuti Judha iri takurangarira pasi kaJudhasi achitengesa mambo Jesu. Panapa yezvino Judha futi angati imi tinowanei? Profit atona ndei kana tikamuuraya? Tino profit panapa, hatingodi kuita chinhu zvisina profit. Ngatimutengese tiwane profit yemari. Kana tamutengesa tigotora nguo tigonoti kuna baba mino chikara chakamutya. Zvino Rubheni hapo pavanomutora muya madhaudza namaIshmaeri achibva abvuma akati tinomuda. Vabvuma kumutenga ndokupimirana mari yakanyorwa ipapa. Yakangana kuti mari ketu vapedza kumuketura mari vakati uyu ndokubatsirana kumuburitsa. How much was it? Pondo 210. Which is 20 pieces of silver. But ushona hanzi pondo 210. Pa azanfunga $5 ahora zvakanaka. Hallelujah. Manje nao vachibva vachimuburitsa mugomba vedu zvairwadza vedu nyamba. It was a step to the second stage. Vachibva vamupira kumaIshmaeri. MaIshmaeri ndokumutora kuti vakamuisa pakamera, nobody knows. Kana kuti zvimwe wakatanga kufamba netsoka nawo mafambiro avaita, nobody knows. Ameno kana zvakanyorwa vonei kuIgipita. Ndobva vakasvika kumutengesa kuna Potifari. Yaiva step achibva pafirst stage to the second stage. Very painful. Very painful. Asi kunyange zvakadaro Mwari ngaatendwe. Wakabudirira kukwira woyo wava kuIgipita paimba yaPotifari. Sichikuti lapho sifunde khona singeke safunda futhi ngesindebele mhlawumbe funa sidliwe isikhathi. Yes, masifundi. Utsho kimi ukuthi sifunde from verse 12 to 28. Genesis chapter 37 verse 12. Abafowabo bayakwalusa imihlambi kayise eShekhemu. Wathi uIsrayeli kuJosefa, abafowenu abalusi eShekhemu na? Akuze ngizakuthumela kubo. Wathi kuye, ngilapha. Wathi kuye, kamba-ke ubone ukuba bahlezi kahle abafowenu. Nxa ethi ngilapha inkulumo yokuvuma ukuthi baba ngiyavuma ukuhamba. Kodwa evuma ukulanda abantu abavele abamzonda. Naye sazi ukuthi bayangizonda. Kodwa ngenxa yokuthi uyise uyamthuma, otembekileyo uyahamba noma kunjani. NjengoJesu othi ethunywa noma ezazi ukuthi bayangibulala, wavuma wabuya. Wazifele emnqamlezweni. Manje sitsho ukuthi esuka konapho ungafunda njengoba bezifundelwa ngesishona na wahamba izinsuku noma umango omude ukuyafika lapha bebekhona. Uthe befika konapho wathola ukuthi kalakho. Kunokuthi athi kulungile ngazihluphelani lapho bengibalandile ngibaswelile yekela ngibuyele. Uhlangana nomuntu athi hayi ngibazile bekhuluma ukuthi bayedothani le. Khangela ubuhlungu bohamba. Kodwa ngenxa yokuthembeka uyaphikelela suka konapho elanda konale edothani futhi. Kanti lesi senzo na lesi sikhathi sokuyi step up to the second stage. Ebuhlungwini bokuhamba uthi nxa efike edothani bembone khatshana ediniwe kunokuthi bajabulele umfowabo ukuthi usebuye nesikafu.
bathi yena nangu omaphupho akhe, nangu umnikazi wamaphupho lana, asimbulaleni ukuze sibone ukuthi isiphetho samaphupho soba yini. Angithi kuyabatshela ukuthi nxa ephila nje kukhona ukukhulunywa ngamaphupho phambili. Yikho bathi masimbulaleni ukuze sibone ukuthi kuya kuba yini. Kodwa ke phakathi kwabo kwaba noRuben njengomuntu omdala esazi ukuthi uzabuzwa kuye umntwana. Wahle wathi masingambulali. Masimphosele egodini la. Ukuze nawuke izilwane zasedle zimdle. Nawuke singabi necala legazi lakhe. Kanti uneplan yokufuna ukuthi nxa esele yedwa bengasekho amkhupha ambuyisele ekhaya. Kanti ke yena wasuka wahamba Samuel basana bebodwa. Yena uRuben engasekho sebemjikele egodini bakithi abazange bamfake bamjika. Khangela nxa bemphosele egodini ake sifundele lo verse elikhuluma ngokuphoselwa kwakhe egodini. Uzukuthi abamfakanga ngesihle. Verse 20. Ake nize simbulale, simlahle ngodini othile, sithi udliwe isilwane esibi. Siyakubona ukuba aza kuba njani amaphupho akhe. Wezwa uRubeni wamphika esandleni sabo, wathi asingambulali. Wathi uRubeni kubo, ningaphalazi igazi, mphonseni emgodini osenhlane, ningabeki isandla phezu kwakhe. Watsho njalo ukuba amphike esandleni sabo, ambuyisele kuyise. Kwathi uJosefa esefikile kubafowabo, bamhlubula ingubo yakhe, ingubo enhle ayifakile. Bamthabatha bamphosa emgodini, umgodi wauze. Kwakungekho amanzi kuwo. Khangela abazange bamfake egodini, bamphosa egodini. Ukuphonza ikujikijela angithi inhliziyo zifuna ukuthi afe. So ke abananjongo ukuthi uzafila njani egodini kumbe kulobuhlungu bona bafuna ukuthi afe. Konapha sale khona izilwane zimdle konapha. Kanti kuRuben uneplan yokumkhupha. uNkulunkulu muhle manje. Kanti nxa kusenzeka lokhu kusuka ekhaya ehambela bona uNkulunkulu sokuyi step up from the first stage yasekhaya esiya ku stage yaseGibhithe. Check Joseph Slater. Yes. Step yakhona ekusuka kwenye stage usiya kwenye stage is very painful. But uRuben manje wasuka waya samhasazo kumbe kwakuyi10 yake kuyathinta izifuyo. Basala laba abanye laba beyi9 if I'm not mistaken. Yes, beyi9. Basibebona nampa amaIshmael ayeza avele eMidian. Abathengi nabathengisayo bayadlula baye eGibhithe. uJuda leli gama leli isilulo kunika umntana le. Angito ngane ngephasikazi ngoJudas. Kade sinanga uJuda la. Isenzo sifanana. Kwazezwakele ekhuluma ukuthi hey madoda. Siyazuza profit but nxa siyambulala. Lapho abathengi lapha. Masimthengiseni sizuza iprofit yemali. uJudas lapha nothengisa uJesu wazuza imali. Nangu uJuda ukhuluma ngemali. Leli gama leli bhasopo ngalo. Haleluya. Amagama la bhasopo ngawo. Ungathi umntana igama lokuthi Ananiya asazi. So igama lokuthi Juda noma uJudas bhasopo ngalo. Nangu ke usekhuluma ngemali. Bavumelana ngobunayini babo bathi kulungile. Asimthengiseni. Akhulumisa lamaIshmael la. AmaIshmael avuma. Athi ngemali engaka ungathi ngamashini ngamangaka ayi20. Ngokulingisela i$5 abavumelana ngayo. Now ke basebemkhupha egodini laphana bamnikeza kumaIshmael. AmaIshmael bamthatha bamthwala bahamba naye eGibhithe. Uyabona ubuhlungu bestep yakuqala esuka ku stage yakuqala esiya ku second stage. There was that painfulness.
painful of walking all that distance and another distance only to fall in the cruel hands who will strip his beautiful garment. Abamtsalanga benza ukumbamba ngodlakela bamba donda bamba angitsho bafuna ukubulala baba very rough khupha bamkhupha bafaka lapha ingubo na yena bamthwala bafika bamjika egodini bathi beqeda ukumjika njengoJesu esebethele esiphambanweni basebe no dlala inkato ngengubo yakhe naye uJosefa sebemjikele egodini napho sebehlala phansi besabela nesikafa abiyena kuthi nxa sebevumile namayishumeli bemkhupha egodini nabamtengisa wahamba uRubheni obe neplan yokumbuyisela ekhaya wasefika egodini bona sebesamwe wafica ukuthi akathelunguza kula muntu wadabula ingubo wakhala ecabanga ukuthi isilwane sesimdlile wathi madoda umntwana kasekho manje kuba yini ngiyabona bamhleka kumbe bazithulela bahle bathi asenze icebo manje sithathe ingwake sibulala ithole noma imbuzana nawo imbuzi encane sibulale sithathe nasinye ingubo sifake igazini sithumele kubaba sazi wathunywa ukuthi ubani owahamba namanga angaka wathwala ingubo leyana enhle isigcwele igazi lembuzi kanti amanga atona babahlola mhlawumbe ingubo yomntanakho sibona sengathi ifana nengubo yomntanakho asazi ukuthi wenze njani efika ngathi ubaba ebheka wathi uJosefa sedliwe isilwane wakhala nawo ke waze wathi ngizakuba sekufeni lokho ngimqala umntanami kanti uJosefa uyaphila. Yes, now he has stepped up to Egypt. Amen. Hallelujah. Amen. On his letter, he is now in Egypt. Amen. Hallelujah. Kulapho ke sesiya stage 2. Letter lika Josefa. Amen. Chapter 39. That's number stage 2. Nano ra Josefa. Amen. From his home, he is now at Potiphar's house. Amen. Chapter 39 from verse 1. Chapter 39 from verse 1 up to 6. Amen. Genesis chapter 39 kubaba verse 1. Andititese tanyatsoona step yake. Step yakamkwidza palada. Kubva pastage yokutanga yokumusha achikwira pastage yokugibhita. Step yacho iyi kusimudza makumbo kudai zvairwadza bedwe. Yaiva step inokurwadziwa mukati. Neso vatsva vevhangeri kana uchibva pane imwe stage youpenyu uchienda kune imwe stage Mwari ngaakubatsire. Nyangwe ukasangana nemiedzo ukasangana nezvinorwadza tsungirira. Mwari ari kukutransfera pane imwe stage. Which follow and imitate Joseph. Uchawana kuti pese ipapa pairwadza kudai haanambokomplena. Hatinzi zvekompleni yake. Even paanga kutakurwa namaishmaeri haana kutiza. Akabvuma akateerera vakaenda kusvika vamutengesa kuna Potifari haana kutiza. Paanga aiswa ipapo. I'm sure aizvitenda kuti ndimwari ari kutitungamirira. Hallelujah. Ngatinzweke verse 1 to 6. Genesis chapter 39 kubva verse 1. Josefa wakanga aburusirwa Ijipita. Potifari gota raFarao mukuru wavarindi muIjipita akamutenga pamaboko avaIshmaeri. VaIshmaeri vamutenga apa vakumutengesa futi atengwa. Atengeswa kangani? Kaviri. Pane ava vamutenga kokutanga vatenga nemari yakati mukuti handifungu ndiyo vakatengesa nayo. Vakaisa makapi avo pamusoro. Kuti vaone profit. Ava handiti vamutengesa kuti vaone profit. Vaone profit naye ukuva vanoda profit. Achibva vamutengesa kuna Potifari. All right. Vakanga vamuburusira Ijipita. Ongo. Jehovha zvino wakanga ana Josefa akaramba achikwirira akagara mumba matenzi wake muIjipita. Haleluya. Takunzwa manje zokukwirira kwake ari mumba matenzi wake muIjipita.
chinowe ndo chinangwa chedu kuti wherever we are we want to be prosperous. Kama tine chinangwa chechidzidzo tiri kudzidzira kuti nesuwo tigoramba tichikwirira pachirungu, want to be prosperous. Mwari wanga anaye achitengeza kumaishmaeri, Mwari wanga anaye vachimutengesa nyamba vari kutotengesa naMwari ari mukati make. Nouyo achinomutengesa nyamba mukati make muna Mwari, naMwari akatengeswawo pamwe chete naye. Haleluya. Zvino Mwari zvaiva naye hazvinei nokuti muIjipita, Mwari wainaye uyu ndiye wakaita kuti aramba achikwira. He was a prosperous man. Ngatifambe tinzwe. Verse 3. Tenzi wake akabona kuti Jehovha unaye, uye kuti Jehovha wakafambisa zvakanaka zvose zvaaita namavoko ake. Yes. Josefa akawana nyasha kwaari, akamubatira, iye akamuita mutariri weimba yake. Zvose zvaakanga anazvo akazviisa pamavoko ake. Zvino kubva pakuitwa kwake mutariri weimba yake nowa zvose zvaakanga anazvo, Jehovha akaropafadza imba yomuIjipita nokuda kwaJosefa. Kuropafadza kwaJehovha kwakanga kuri pamusoro pazvose zvaakanga anazvo mumba nokumunda. Amen. Verse 6. Waisiya zvose zvaakanga anazvo pamavoko aJosefa, iye anaye, haaizarangarira chinhu asi zvokudya zvake zvoga zvaaidya. Zvino Josefa wakanga ano muviri wakanaka. Tanga verse 1 to 6 mudikani. Verse 1 to 6 ndo patinoona chiitiko chokutanga pastage yechipiri. Stage yechipiri yepaladha rake ndokuva kuimba yaPotifari kuIjipita. Asi manje Mwari ngaabongwe, Jehovha wanga anaye. Verse 3 ndo inonyatsodudza nokuratidza kuti zvose zvaiitika kuna Josefa zvaikonzerwa naMwari waanaye. Pamedza verse 3. Verse 3. Yes. Tenzi wake akaona kuti Jehovha unaye, uye kuti Jehovha wakafambisa zvakanaka zvose zvaaita namaoko ake. Haleluya. Tenzi wake akaona, haana kuudzwa naJosefa. Wakaona, akaonera kupi? Chii chakaita kuti aone? Kana magona kunzwa. Saka muna kunzwa, funda ngeSindebele verse 3. Verse 3. Umnumzana wake wabona ukuthi uJehova unaye, nokuthi konke akwenzayo uJehova ukwenza kube nenhlanhla esandleni sakhe. Haleluya. Na umnumzana lo amsebenzelayo akatshelwa nguJosefa kodwa wabona. Now wabonela ngaphi ukuthi lo muntu lo uJehova unaye? Yes, now say Jephthah. Yes, akaonera pane zvaaita. Amen. Handidika? Ndo pakaonekwa rombo rakanaka raanaro. Ndo pakaonekwa kukwirira kwake, kubudirira kwaanoita. So prosperity iri kurehwa paverse 2 ndiye success. Ndiye inorehwa kuna maPisarema chapter 1 kuya handi ikoko. Psalms chapter 1 verse 1 to 3. Psalm chapter 1, verse 1. Blessed is the man that walketh not in the counsel of the ungodly, nor standeth in the way of sinners, nor sitteth in the seat of the scornful. But his delight is in the law of the Lord, and in his law doth he meditate day and night. And he shall be like a tree planted by the rivers of water, that bringeth forth his fruit in his season. His leaf also shall not wither, and whatsoever he doeth shall prosper. Amen. Amen. Whatsoever he doeth Yes. shall prosper. If he is a blessed man, Amen. if he is a blessed man, like Joseph, whatsoever he doeth shall prosper. Amen. In the house, it shall prosper. Yes. In the fields, it shall prosper. Yes. So he saw that God was with him through
the prosperity of what he did. Akaonera kuti mukomana una Mwari kuburikidza nezvakaitwa naJosefa, nokuti unzi akaona kuti Jehovha unaye, nokuti Jehovha wakafambisa zvakanaka zvese zvaakaita namaoko ake. Pamidza verse 3. 39 verse 3. Yeah. Tenzi wake akaona kuti Jehovha unaye. Yes. Uye kuti Jehovha wakafambisa zvakanaka zvose zvaaita namaoko ake. Iri rinoti wakafambisa zvakanaka, namamwe mashoko wakabudiririsa, namamwe mashoko wakakwiridzira. Saka zvinzi akaramba achikwirira. This is what it means when it says he was a prosperous man. It was prosperity not of wealthy, but it was prosperity of success. Amen. Whatever he did prospered. Yes. Whatever he did now came to fruition. In the house and in the fields. Yes. So no zvatiri kuvavarira madikani. Tinoda kuti zvose zvatinoita zvifambe zvakanaka. Toda kuva vatsvano tukachengeta huku ngadzibudirire. Kana ukasona matende ngaabudirire. And haikona kuita zvokungonosarenda pamabhasi uchiserenda matomatisi awarima. Mwari ngaaronge zvokutengwa kwawe uchakavata. Haleluya. Ndokukwirira kwacho paupenyu hwazvino. Toda kuva vatsva vanoramba vachikwirira. Haleluya. Haikona prosperity kuburikidza nedzidzo, asi kuburikidza nokurongerwa naMwari. Kana Jehovha anewe, chinhu chipi nechipi chaunoita chinoendeka. Kuti chinoendeka ndokuti chinobudira. Ndopane vavariro yechidzidzo ichi, kuti vatsva vekwedu vave noupenyu huna Mwari mukati. Unoti chawangobata namaoko chaendeka, chawangobata namaoko chaendeka. Hanzi Jehovha akavona kuti Jehovha unaye, uye kuti wakafambisa zvakanaka zvinhu zvese zvaakaita namaoko ake. Zvinhu kuti ubate makapu oputsika. Ndimwe nyaya iyoyo. Munofana kutozvibvunza kuti why? Nokuti kana Jehovha anewe haikuputsikika, inototi iche. Unozwa kana mwana anewe, kana mwana anewe huku hadzifi. Ndio chokwadi kechi. Handisi kutaura kuti muri kuchengeta huku, ndiri kutaura chokwadi cheshoko raMwari. Haleluya. Mumba Potifari, huku dzaPotifari hadzina kuzofa 40 pazvakabatwa naJosefa. Nokumunda zvinhu zvakabva zvamera pazvakabatwa naJosefa nokuda kwaJehovha. Kuti Jehovha waiva naye. God was with Joseph. Read for me verse 3 again. This is this prosperity which is spoken here in chapter 39, which is also spoken in Psalms chapter 1 verse 3. Come to 39 verse 3. 39 verse 3. Yes. And his master saw that the Lord was with him, and that the Lord made all that he did to prosper in his hands. Amen. All that he did with his hands, Amen. God made it to prosper in his hands. Amen. Nyaya pamavoko omutumbi, akabata kudai Mwari oita uchienderere, akabata kudai Mwari oita uchienderere. Kwewe unobata zvinodini? Check yourself. Zvaunobata zviri kuendeka. Kana zvisingaendeki, chifugamo chiripo. Ucheme kuti why Mwari? Nokuti kuna Josefa maita kuti chaangobata namaoko ake chinoendeka mumaoko. Ende Potifari akaona kuti chinguri, akabva aona kuti ndo zvaari mukomana uyu naye. Chaangobata izi magumbezi akabata anochinja. Mukomana uyu akabata chinhu nomukicheni zvachinja. Na unoziva kwakachinja, ukachinja nechikafu. Kusvikira Potifari ati no. Amene wanga ari mukuru akadhimoto akati ndiye wamukuru pano pamusha. Kubva pakangoitwa mukuru zvakachinja mumba nokumunda. Verse 6 inoda. Verenga verse 6. 39 verse 6. Yeah. Waisiya zvose zvaakanga Verse 5. anazvo. Verse 5. Verse 5. Verse 5. Zvino kubva pakuitwa kwake mutariri weimba yake nowa zvose zvaakanga anazvo, Jehovha akaropafadza imba yomuIjipita
nokuda kwaJosefa. Kuropafadza kwaJehovha kwakanga kuri pamusoro pezvose zvaakanga anazvo mumba nokumunda. Haleluya. Zvanga anazvo mumba nokumunda. Ngatimbotaura zvomumba zvinyi zvaiva nazvo kana asiri masofa. Akaropafadzwa zvitofu zvakaropafadzwa zvimwe zvomumba zvinyi taurai. Machera akaropafadzwa. Vakaziva sei kuti aropafadzwa? There was a change somehow. Mibhedha ikaropafadzwa. Chii chimwe futi? Handiti mukadzi wake paaida kumushinira paya aiva mubhedroom achishanda akada kuti achimurepa yakamukundira nesimba. Meva mubhedroom zoro nomubhedroom waishanda. Saka paitanga kubata mashidzi acho achinja. Toda kuva maKristu anoti akangobata chinhu chinochinja. Ende unoziva kuti izvi kana zvasvika nekwatiri vafundisi ukabata musoro womunhu uchimunamatira zvinochinja. Jehovha unoropafadza. Akaramba achiropafadza. Akaramba achikwirira. That's why we are aiming nechidzidzo ichi. Toda kusvika pakufanana naye. Tive mumwe such a one like Joseph. Unozoti chaangobata chinoendeka. Siona pa second stage yeladha rake achisvika pamusha uya zvinhu zvakashanduka. Zvanga zvakasvava zvakaflorisha. Akaona nemimengo kunze uku yakubwinya. Atarire maruva atarire nezvibage kumunda zvakubwinya. Kunge zvazodzwa mafuta. Akati azvati zvakamboitika so. Zvese ndakutosira mumaboko ake. Ndakurangarira chikafu changu chete. Zvimwe zvese as long as Joseph is there it's okay. Akaramba achikwirira. Nesuwo toda kudini? Kukwirira. Kukwirira kwacho ndokubata zvinhu zvichibudirira. Ndokubata zvinhu zvichiendeka. I wish you luck. Vatova evhangeri shuwa ava baba vasemwa yava zvavaibata zvaiendeka. Ava baba vasivandava zvavaibata zvaiendeka. Ndinamatire ineniwo zvandinobata zviendeke. Hatidi kubata zvinofa. Hatidi kubata zvinosvava. Hatidi kuita zvinodzokera shure. Toda zvinoramba zvichikwirira. Yes. Amen. Manje vachiri kunakirwa. When they were still, enjoying the blessing at home because of Joseph. Everybody was enjoying. Even other servants were enjoying. It became a paradise. Potiphar's house, a heathen's house, but because of Joseph, for Joseph's sake, the whole area was blessed. Because of Joseph. So likewise, we want to have such a life during the time of our life. Since we are born again, God help us. We want to make it at that standard whereby we will hold things and they are blessed. Marigatendwe. But you got to show me. Also, mtauro chete we. Zvinoitika. Tiri kudzidziswa kuti neso zviitike. Kuva nasi kati zviongorore. Kuti zvaunobata zvinoendeka. Are you prospering? Uri kubudirira. Unzi chinhu chipi nechipi chakabata chakadini? Yes, asi zvenesindebe. Genesis chapter 39 verse 3. Verse 3. Umnumzana wake wabona ukuthi uJehova unaye. Nokuthi konke akwenzayo uJehova ukwenza kube nenhlanhla esandleni sakhe. Esandleni sikaJosefa la indaba yayisekwenzeni na uNkulunkulu uJosefa ngenza kuphela uNkulunkulu sebusisa. Na waba nenhlanhla. Inhlanhla etshiwo impumelelo yezinto. Yes, asiye ku chapter 1 Psalms. Verse 3. Verse 3. Yena waba njengomuthi otshaliwe ngasemfuleni yamanzi. Oyakuthela izinhlamvu zawo ngesikhathi sawo.
amahlamvu awo akayi kubuna hayi kodwa konke akwenzayo kulunge. amen kodwa konke akwenzayo kulunge nxa ethi kulunge utsho ukuthi kuphumelele inhlanhla yakho nale hey bakithi inhlanhla engakanani uthi ungafuna ukuthi ugcine no izinkukhu zilunge ziphumelele zingafi uba kusema wengakufuni konoko nakwazi abanye abasesuka mina la ukuthi nxa sokuyisikhathi sakho sokukhangela izinkukhu abanye belele uzathatha iqiniso ukuthi akufi lokhu abezintanga bona ukuthi kuyagula lokhu nxa itheni yakhe isuka athandaza ukuthi uNkulunkulu wenza ukuthi ngisuke kuphila kube sasikhulekela nenkomo eGreen Gables na singathandi noyedwa ife. Hallelujah. Manje uNkulunkulu makabonge. That same standard. We are aiming at that same standard of life whereby God will bless everything you touch. uNkulunkulu makabonge. Amen. Wayenenhlanhla. Inhlanhla yokuphumelela kwezinto. Abantu abakithi bangakuzuza lokhu bangafika kulokhu akunandaba ufundile noma kawufundanga indaba isekubeni noThixo. uThixo abena uthi ungabambi into uThixo abusisi. Ungabambi into uThixo aphumelelise. Inhlanhla esifunayo. Funa ukuba njengoJoseph. Yes. Siyabonga into esidobhe ku stage number 2. Bathe besakholisa izibusiso endlini nasensimini bakithi. Yonke into esimnandi sokuguqukile ekhaya ngenxa kaJoseph. Amen. uNkulunkulu wakhe ayenaye. Amen. Amen. Dukuduku ngomama. Sizwa ke a terrible situation eyalandelayo. Ebuhleni obungakho bakithi. Ekhaya zokuyiparadise. Yonke into yekhazimula. Inkukhu ziyagijima ezibayeni, inkomo ziyachekula khona le namathole, namabhiza ayakhala kuyigreen yonke ikhaya. Phakathi nangaphandle ungahlala esithulweni kuthi oba lokuhlezi. Yonke into isimnandi. NoPotifar le uyavuma ukuthi ngenxa yalundoda umfana lo ayisondoda ngumfana. Sazi konapho weze kuma 28 konapho sazi somehow. Ngoba wayengahawukela kambe eku 21 kumbe eku 16 wayesedlule ku 17 hakithi esuka ekhaya kwaba zina iminyaka na wasefika kona ngale wayesethe qaqa mhlambe kuma 25 kona eseyindoda nayo ebukekayo uthi wayemuhle ebusweni manje sizwa ke a terrible temptation udaka lwento ebuhleni obungaka bakithi kwabuya isifo sesono isono ichef isono empilweni ichef ungavela wenza isono noma kunezihlahla ezinjani uzabuna ngoba usudla ichef ebumnandi nobungaka sizweni from verse 7 Genesis chapter 39 kubaba verse 7 ustage number 2 verse 7 to 18 lalela uzwe ke okwalandelayo hey bakithi kubaba verse 7 Zvino shure kwa izvozvo mukadzi watenzi wake wakatarira Josefa akati vataneni asi iye wakaramba akati kumukadzi watenzi wake vaminza mudikani wangu Zvino shure kwa izvozvo mukadzi watenzi wake wakatarira Josefa akati vataneni asi iye wakaramba akati kumukadzi watenzi wake tarirai nokuda kwangu tenzi wangu haarangariri zviri mumba asi wakaisa zvose zvaanazvo pamavoko angu hakuna mukuru kwandiri paimba ino haana kundidzivisa chinhu asi imi moga nokuti muri mukadzi wake zvino ndingaita seiko chinhu ichi chakaipa zvikuru nditadzire Mwari. Amen. Thank God because of Joseph. Ndingaita seiko chinhu ichi chakaipa chitema ichi
zvikuru nditadzire. Kushata kwacho hakusi kwokuti ndatadzira tenzi wangu chete. Zvikuru kushata kwacho kuri pakutadzira Mwari. Nechinhu chakaipa ichi. Chinhu chakaipa pane zvinhu zvese zvanaka, musha wanaka so. Asi kwakuya chinhu chakaipa 1 chokuti ndivatenene upombwe madhaka. Asi Mwari ngaavongoda Josefa ngatinzwebere. Verse 10. Zvino wakati ataura naJosefa mazuva ose, iye asingamuteereri kuti avate naye kana kuva naye. Mai ava vedu we nedhemu mudzimai waPotifari anotoenda kumamitingi evakuru vakuru, asi vachiva mukomana uyu. Kubvira zuva ravatanga havana kuzvitaura 1 day nokusanyara. Mazuva ose amiri kutangaita mazuva mangana, rikangobuda kupera nyaya ndiyo. Onai Josefa vataneneko waita seiko iwe? Ende ibaba anga asingatauri vamwe varipo, aitsvaga Josefa ari ega. Josefa akaramba akaguma kana kuva naye vari vega asisadi. Ndozviya zvandoti vakomana vega, vasikana vega, vamoti hanzi it's a poor standard. Iyi pana Josefa akaguma asisadi kutandara namai ava. Achizwa kuti kutandara navo there is a danger. Vakomana, ibvai kuvasikana. There is a danger pakutandara navo. Kana mochiswedera kwavari. Vasikana ibvai kuvakomana. There is a danger pakutandara navo. Haana kumuteerera kana kuva naye. Unodirei kuva navasikana? Kuti zvigodiko? Unodirei kuva nevakomana? Chinonakidza pazviri chi? Ngozi yakadai. Asi vamwe kwedu uchaona kweya. Vada kuswedera kuvakomana. Yakarogwa navasivanda. Hanza zvino nebasa rose ndokuti ndadzewo ndine simba rokukunda iwe. Mahara ndo saini yokuti hauna simba rokubva kwavari. Pane chiri kukudhonza. Standard yedu ndikuti vakomana vega, vasikana vega, ndozvandakadzidziswa nevasemwa, ndozvandakanzwa nevasivanda. Asi iwe rambira pane zvawakadzidza nezvawakatendeswa, uzive kuti wakadzidza kunani. Hana kumuteerera kana kuva naye. Yes, famba ndipedzise neshoni. Verse 11. Nenguva iyo akapinda mumba kuti abate basa rake. Makanga musina vamwe varume veimba imomo. Ipapo akamubata nguo yake akati, vataneni. Iye akasiya nguo yake muruoko rwake akatiza akabuda panze. Hallelujah. Verse 13. Zvino wakati achiona kuti wasiya nguo yake muruoko rwake atiza aenda, akadana varume veimba yake akataura navo akati, tarirai, iye wakawisa muHebheru pakati pedu kuti atidadire. Wakapinda kwandiri kuti avateneni, ndikaridza mhere nenzwi guru. Zvino wakati achinzwa kuti ndinodanidzira ndichiridza mhere, akasiya nguo yake neni akatiza akabuda panze. Akachengeta nguo yake kusvikira tenzi wake achipinda mumba. Haleluya. Onai ruchiva plus manyepo. Ukangoona musikana unoruchiva haana kururama, una manyepo. Adini ndiyo muchiva akadzamara akati vataneni. Asi iko zvino Josefa amukunda akatiza akabuda akasiya nguo mumavoko ake. Paangofunga mukadzi kuti chansi yamuka, nhasi nyangwe asingadi ndotomubata nesimba. But Mwari akamupa simba. Josefa akasarudza kuteerera Mwari, akasarudza kuremekedza Mwari, akapunyuka. Nediwe mubhedha uri apa vari 2 achitoda zvokubatwa namedhemu, mai vanonhuhwirira, vana perfume epamusoro. Musi uyo ndofunga vanga vanyatsogeza. Akati nhasi ndozuva racho. Zvese zveIjipita zvaibvudzwa pana mai. Kune vanoda maperfume mumba manyatsosadzwa. But Josefa akasarudza kuti never handingaiti chitema chakadai. Zvikuru tiyedzere Mwari, kwete kuremekedza Mwari pano kuremekedza chitema. Josefa akapunyuka akasiya bhachi rake mumavoko ake. Pamusoro
peruchiva nechitema chakadai ndo paanotoona kuti wakurirwa shando nyaya. Vaya vakati usaita semidhimo vari kuchema pitipitipiti vachinosvika vapinda mumba vari kwakari kufembereka zvemaha varaunza muhedhani vaya kuti azondisvina tariyai wanga achida kundirepa ndikamukurira ndikabayambira akasiya nguo yake. Josefa abuda apanze apo akurohwa nemene fembereka zvizivo ndatiza chitema chiya ndachikurira kururama kwavakarurama haatauri chinhu haazvidhifendi anosiyira kuna Mwari. Uye vakati nevanga vambotorwa ukuru vakati nhasi ndazvora kuti yo chikaro chomunhu aikona noziva kana munhu awanirwa mhosva nevanga vachimutsvakira mhosva yakadhuma imba yose. Josefa haana kana kupindura kazvinyararira samambo Jesu. Rohwa nemhepo uyo wakugadheni wakubata zvake gadheni natopfeka imwe nguo zvake uyu akufamba pasi pemoyo. I don't believe waifara kuti I've conquered through God. Ndakunda chitema chiri horrible and in a situation iri very terrible skasi kuti vazhinji vabakunde pakadai hazviite. But Josefa wakunda uya nyamba paasvika apa paangobuda apa, he is going for the second step up to the third stage. Nyamba second step yacho makwirire acho, it was harder than the first step. It was more painful than yokukandwa mugomba. This time are going to a serious pit. Sisime asizwe nesindebele singabachiya abanyemva. Muneona kuti nyaya is becoming so interesting. Hallelujah. Mwari ngaatendwe. Yes. Genesis 39 verse 7. Wathi ngasemva kwalokho umkamnumzana wakhe wambuka uJosefa wathi lala nami. Wambuka uJosefa. Ngamanye amazwi nawo wenzani nxa ukuthi wambuka wamfisa wamhawukela wamkhanuka ikukhawukela. Hallo ngabe uyalala nami. It's very dangerous ukuhlala phakathi kwabafazi lapha. Bagcina bekubuka. Nxa umuntu ezakuhawukela asabona ukuthi unjani. uDavid anto wabuka uBathsheba wagcina senza basupo ngakho lokho. Nawe ntombi ukuhlala phakathi kwamajaha bagcina bekubuka. uNkulunkulu makabongwe ngestandard zevangeli. Izinto amajaha wodwa, izintombi zodwa azifuni ukuba yidurumakhala. Hlale phakathi kwamajaha nezintombi, hlale phakathi kwamajaha namajaha, hlale phakathi kwezintombi. Ayikona kuyamila isitombi esibabayo, kumila ubufebe kona. Lesi sono lesi balutshwana basinqoba. Abaningi bawile kumaleda abo empilo ngenxa yaso. Bawa njengengulube bashaya phansi. Sange bavuke futhi kumaplani kamlimi. Yes, Sam. Wathi lala nami. Wala. Wathi kumkamnumzana wakhe, bheka, inkosi yami ayikwazi enginakho endlini. Ikunikele esendleni sami konke okwayo. Akukho kulendlu omkhulu kunami. Ayinginqabelanga lutho. Nawe kuphela ngokuba ungumkayo. Ingenza kanjani lobu bubi obungaka ngone kuThixo na? Verse 10. Kwathi esakhuluma uJosefa imihla ngemihla. Esakhuluma kuJosefa imihla ngemihla. Verse 10. Kwathi esakhuluma kuJosefa imihla ngemihla, akamlalelanga ukuba alale naye nokuba abe naye. Amen. Kutabe ngikhuluma kakhulu lapho ukuthi akamlalelanga na ukuthi alale naye nokuba abe naye.
ukuba naye nje ukuthi bahlale bonke bekhwenjisa wahle wasuka kikho kungawo lathi standard yethu ithi abafana bodwa izintombi zodwa ekube kuba ngumfana ohlala namantombazana zonke isikhathi ukwejese nabo uyaxoxa nabo hayi khona uzonakala uNkulunkulu makabongwe sifuna ukugcina istandard sokuthi amajaha wodwa izintombi zodwa mazikwejise zodwa zihambe zodwa amajaha ahambe wodwa haleluya sengitsho nasenkonzweni azihlali durumakala kumele kube nestandard sokuthi abesifazana bodwa abahlala ndawonye yilabo abajadileyo ngoba sebeyinyamanye nina niyinyama ezingu-2 azihambelani ingozi yodwa nasibaka umlilo la ongeke ucima. So we want to lift up that standard. Yes, we want to lift it up. Umlimi siza sifuna ukuphakamisa but in the standard high and raise the standard high and raise the standard high and raise the standard high, the standard ever. Asifuna kusuka kulimfundiso le amajaha wodwa izintombi zodwa and sifuna ukwazi ukuthi sakufunda kuba bosenga kwaqinizwa ngoba busibanda nathi siyakuqinisa namhlanje. uJosepha wala ukulala lo mfazi ongasowakhe sifebe somfazi yena wala ukuhlobonga. Haleluya. Wala ukulala naye nokuba naye kuphela wathi wasuke kukwejiseni naye kwazi ukuthi umama lo uyingozi lo. So uNkulunkulu makasize sonke baje bevangeli masiphakamiseni lesi standard lesi yikumhlonipha uNkulunkulu nxa usenze nje. Haleluya. Asabe siqedise. Verse 11. Wathi ngosuku oluthile wangena endlini ukusebenza imisebenzi yakhe. Wayengekho phakathi umuntu owendlu noyedwa. Wambamba ngengubo yakhe. Wathi lala nami. Wayishiya ingubo yakhe esandleni sakhe wabaleka waphuma. Amen. Hamba nayo. Verse 13. Wathi esebonile ukuthi ushiye ingubo yakhe esandleni sakhe wabaleka. Wababiza abantu bendlu wathi kubo, bhekani usilethele umHebheru ukuba abasone. Ukuba baasone. Ukuba asone. Angithi usilethele umHebheru ukuba asone. Kulo BASON. BABAA. Yambona baphambanisa ukuprint. Imisprint le. Yebo. Wasilethele umHebheru lapha ukuba asone. Asenze lokubi. Yebo. Yes. Ungena kimina ukuba alale nami. Ngakhala ngezwi elikhulu. Amanga umuntu omdala eqamba amanga. Verse 15. Wathi seezwile ngiphakamisa izwi lami ngikhala. Washiya ingubo yakhe. Amanga. Wabaleka waphuma. Wayibeka ingubo yakhe kuye. Waza wafika ekhaya kumnumzana wakhe. Haleluya. Amen. Khangelani sokutshintsha namanga neqiniso. Kodwa ngifuna ukumncoma uJoseph. Ngoba azange afika aphikiza athi unamanga ayisikho wasitulela. NjengoJesu. Kodwa nxa bemqambela wasitulela. Ezazi ukuthi uNkulunkulu ungufakazi. Manje bevangeli fundani ukuthula. Ningabi njengezimbuzi. Ethi nxa isizwa ubuhlungu yakhala kakhulu. Kodwa sifuna ukuba njengemvu. Sizazi ukuthi uNkulunkulu uyasilwela. Singazilweli. Haleluya. Amen. Wasithulela. Kodwa ngalesi senzo usenqobile. Umama lo ebona ukuthi usenqotshiwe ngoba ubethola ithuba kanti ezibengu2 bakithi endlini phakathi ebedroom. uJosepha uthi uyasebenza imisebenzi yakhe njengemihla yonke wabona nangu umama lona Josepha. uJosepha kwadle wamtshela ukuthi namhla njoba ngificakele lapha sengu2
na kuti isazindla kudala umamaduma omdumela ukuthi amjikele embhedeni. uJosefa wamehlula ngamandla wahlubula nengubo wasala konale etemba umsunduza konele wagijima waphuma. Umama wasale petama ingubo kuphela seyangeke ukuthi bakithi ijaha leli lingehlule entweni enje so wahle kwabuya amaplani engqondweni yakhe ukuthi hayi khona yekela ngihle ngimqalile ukukhuluma usekhala wazana sengathi nguye kade banjwa befika labantu abagijima besuzu umedemu ule ndiloti uyakhala wenze njalo futhi uJoseph uphuma egijima. Yini into yenzekele phakathi labantu abantu bayagijima wafika ephefuzela wathi usilethele umuHebheru lapha ukuba asone ubefuna ukulala nami ngamboba ngababhingu wakhe wabaleka ezizwa ngimemeza. Labana kade bethathelwe ubu-overseer bajabula bathi namhlanje saze samthola uJosefa funa ukurepa uMedem. Wagcina ingubo ukuze umnumzana uPotifar avele khona le madani azomtshela ukuthi yiko kwenzekileyo. Haleluya. Amen. Kodwa sifuna ukubonga uSomali. ngoJoseph wanqobayo. Amen. Lesi sono sobufebe lesi sikwisa amajaga amaningi. Lesi sono sobufebe lesi sikwisa izintombi eziningi. Akumangalisa ukuthi nakathesi singaba labanye sikamba labo nje kodwa bawile kudala. Lesi sono terrible lesi. Kodwa uNkulunkulu makabonge ngoJoseph. Wasinqoba. Ebesinqoba bengu2. Ofuna ukulalwa nongafuna ukumlala. Konale phakathi endlini lapho kulalana khona. uJoseph wanqoba wathi never ngonela umlimo ngokwenza into enjezo. Kakhulu ngenza isono lesingonela umlimo. Kanti umlimo esenza nje umlimo unayo. Mina ngithi ngumlimo omnqobisayo. Nxa wayengena umlimo engekaphumelele la. Waya ukuthi kuzakwela umswanda. Tibintu bakuthi ukhiya amadoko sabanonona. Asikumari ngathendwe na Joseph. Rayibajaya, rayiremekedza Mwari, rayitya Mwari, rayida kukudza Mwari pano kukudza chitema. Majaya mazhinji ari kukudza chitema chikupfuura Mwari. Vari kutopfimba nerweseri. Pozouya kwatiri kuti ndakura yevadanana kudhara. Ndokuna manhede nechitema chopo. Ngatinamate vatsva vevhangeri. Ngatisimukei tifanana nevatsva vekare sezvamaimba. Vaiva nechimiso mumoyo. Chimiso chepamoyo chinoita kuti Mwari ave newe. Handidi kutadzira Mwari. Haleluya. Akakunda Josefa. Nyamba yasvika nguva yokuti achibva pastage number 2 paladha rake achikwira kuenda kustage number 3, which is the last stage. Pari kuitika izvi zvinotori zviitiko, inotori step yako musimudza manje anofanira kukwira kuti aende kulast stage. Iri so painful kupfuura step iya yakamukwidza kuuya muIjipita. Paladha rake akukwira kuenda paumambo manje. Handeitinzwe zvakaitika tenzi wacho auya. Mai vaya vakuitaura nyaya. Vaikutaura kuna Potifar kugota. Rakakangana kuti musha wakomborerwa nokuda kwomukomana. Rikakangana kuti nokumunda kwanga kwanaka nokuda kwomukomana. Vakubva manyepa amaya. Vari vamwe vaifana mumwe vaipupurira kuti aikona Josefa mani. Never. Nokuti Mwari unaye. Zvaivapupurira ini ndinozvitenda kuti zvaivabvumisa kuti haangazviitwa. Asi anyway kwataura Medem. Kwataura landlord. Atichataura anga asiri first lady. First lady ndowa Potifaria. Ndowa Farao. Uyi ndowa Gota. Zimaiwa minister. Akaita chinhu chakashata naye. Asi Mwari ngatendwe nejaya raida Mwari. Jaya raivimba naMwari. Jaya raida kutendeka kuna Mwari.
rakamukunda vari 2. Amen. Vari 2. Asi manje ashandura nyaya upside down. Akuti iye ndiye angachida kundirepa, yarepu kesi manje. Asi ndoda kuzvitenda kuti moyo waPotifari nomoyo wavanhu vose ava waifana kunge uchitaura kuti Josefa. Nokuti veduwe moyo yevanhu ine chinonzi instinct. Chiricho inochinzwa. Pane weight iri pamoyo inoti ndizvo kana kuti handizvo. But anyway, nyaya haina evidence. Vanga vachinguva tu. Ari kutaura ndiye anoziva zvaitika. Ari kutaurwa ndiye anoziva zvaitika. Manje ari kutaurwa haadi kunyadzisa medhemu. Nokuti munhu wakarurama ari kuzvinyararira sezvinoreva Mwari. Akapakamisa ihlazo pedzi kwesihlobo. Asi uyu manje yaisimudzira. Vakaudza muHebheru pano kuti azotinyadzisa. Anga achida kundota nene ndikaramba. Moyo watiza ndikabata nguo yake. Manyepo akadaro mumukadzi mukuru. Asi tichaona mberi kwazviri kuenda kulast stage uko. Mayava vakatofunga kuti pangu papera. Nyamba Joseph was a righteous man. Anga singadzivi chakaipa necha. Never. He was a good young man. Prosperous young man. That's why God blessed him. Vese vakomana vekwedu dai Mwari akaropafadza munyika yedu yeZimbabwe tive nemajaya akadai. Majaya anoramba chitema. Hallelujah. Unozowana majaya akadai so nyika yose inokomborerwa. Mwari akawana wanhu unomira pakakoromoka, pakawa humwari, akasvikonawo ita hedge pakakoromoka humwari ari one. Unoropafadza nyika yose. Nokuda kweJosefa 1 year iyoyo Ijipita yatokomborerwa. Step yaari kuvinga haisisiri yokuropafadza musha waPotifari. Yaari kuropafadza Ijipita iyo. Ende haikona Ijipita kupera neIsrael pachayo. But how he climbed this last step, the second step, was very painful. Uri iwe chokwadi. Muri 2 Medel. Maivemba. Muri 2. Ando zawira mswana. Vatsva vakawanda vadonha apapa. Kutaura chokwadi vatsva vevhangeri chaivo. Angari majaya chitika nachiimba 10 kudai. Unovoona songe denga raburuka. Vari kusvika pachitema ichi headlong down. Teva namajaya marefu. Aimba 10 anoshamisa. Namajaya mapfupi aimba bhesi. Raunonzwa kuti ngati mvura inoyerera. Asi pachitema chaupombwe vakadonha. Mwari ngaarumbidzwe naJosefa. Amen. Nesu tose tiripo nyaya inoitirwa kuti nesu titodze Josefa. Nyange wasvika pakaita sezvezvo kuti kwedu ndiri ndega saka ndakazokoniwa nokuti ndini ndega muKristu anga ariko saka ndakazokoniwa naSatani akandikunda. Aiwa. Hazvizokuva wega. Josefa anga ari kuIjipita ko ari one. Asi chakamukundisa Jehovha waiva. Ukangona wari gwende chichi ndosaini kuti Jehovha wanga asinewe. Full stop. Ungabona umocho ikufebe kuphela ukuthi uNkulunkulu ubenge nawe. Kambela manga lapho ukuthi usindisiwe. Ngoba ozelwe nguThixo akakwenzi lokhu kona. Amen. Angone ngoba imbewu yakhe ihlala. Imbewu engumlimi ihlala phakathi kwakhe. Never senze leso sona. Amen. Amen. Siyabonga kakhulu. Asiyenike sifunde now ke i-second step esuka ke kuPotifari esiya ebukhosini, which is chapter 39 verse 19 to 23. Lapho esifunda khona ngestep yakhona eleda lakhe. Usesuka ku second stage la. Lapho ake waba ne-refreshment yesibusiso. Kodwa ke ithuba selifike lokuba makaqansa ephezulu. Istep yakhona bakithi. Asizwe from verse 19 to 23. Genesis chapter 39 kubaba verse 19
to 23. Tenzi wake wakati achinzwa mashoko aakabudzwa nomukadzi wake achiti, ndizvo zvandakaitirwa nomuranda wako, hasha dzake dzikamuka. Tenzi waJosefa akamutora akamupinza mutorongo paisungwa vasungwa vamambo, akava mutorongo. Asi Jehovha wakava naJosefa akamuitira tsitsi kuti anzwirwe ngoni nomutariri wetorongo. Mutariri wetorongo akapa mumavoko aJosefa vasungwa vose vakanga vari mutorongo. Iye wakanga ari muiti wezvose zvaitwamo. Mutariri wetorongo wakanga asine hanya nechinhu chakanga chiri pamavoko ake, nokuti Jehovha wakanga anaye. Zvose zvaaita Jehovha wakazviruramisa. Amen. Neimwe nzira akaramba achiita sei? Achikwirira. Ava mujere. Zvinoshamisa kana munhu ana Mwari nei? Uku wapinzwa mujere nemhosva iri terrible. Yaanga asingambofaniri kunzwirwa tsitsi. Kubata mukadzi waGavhena. Irepukesi kai? Aifanira kutungwa nenyaya yerepukesi. But ona kana Jehovha munhu anaye. Ava mukati mejere imomo achibva muwanisa nyasha kumubati wejere. Ndiye atova futi overseer mujere imomo wamabhanditi. Maki ese ejere akupiwa kwaari. Uyu murindi wejere nyangwe akafamba rwedu asisina basa nazvo. Zvinhu zvachinja. Kana uina Mwari zvinombochinja. Haleluya. Akaramba achikwirira. Funda ngeziNdebele. Genesis 39 verse 19. Wathi umnumzana wakhe seezwile amazwi omkakhe awakhuluma kuye ethi, ungenzela njalo umfana wakho. Ungenzele njalo umfana wakho. Ungenzele njalo umfana wakho. Lwavutha ulaka lwakhe. Umnumzana kaJosefa wamthabatha wamfaka etilongweni. Endaweni lapho bebothwa khona ababotshiweyo benkosi. Wabakhona etilongweni. uJehova wayenaye uJosefa, wambonisa umusa, wamenzela ububele emehlweni enduna yetilongo. Induna yetilongo yamnikela esandleni sikaJosefa ababotshiwe bonke abasetilongweni. Nakho konke abakwenzayo khona wakwenziwa uyena. Induna yetilongo ayibhekanga lutho olusesandleni sakhe, ngokuba uJehova wayenaye, nalokho akwenzayo uJehova wakubusisa. Hallelujah. Lapha etilongweni asengene khona sokuyi step up to the last stage. But look how painful it was. From paradise to such a pity, a dungeon, kukandwa mjere, ukujikelwa entilongweni, ejikelwa ngendaba serious. Kodwa kangeri inhlanhla ayinayo. Esephakathi khonapha entilongweni, umgcini wetilongo usenikela yonke into futhi ezandleni zakhe. Hallelujah. Amen. So ke dabama ke sizabuka lesi step lesi. Estepa esiya phezulu. Hallelujah. Amen. Sizangena ku step lesi esokuya ku last stage. UNkulunkulu makabongwe. Amen. Emini nje sigcina khonapha. Amen. Sesiku step up from second stage to the third stage. Amen. Siyobona okulandelayo. Amen. uJehova wayeno Joseph. Amen. Kwaba nenhlanhla ekuhambeni kwakhe konke. Sino Jehova wayeba na Joseph akaramba achibudirira. Amen. Amen. Chizo chakaedzwa nacho chakatobatsirana icho chakapinda pakubatsirana nezvakarongwa naMwari kumusimudzira. Vachimukanda mutorongo vaifunga kuti vari kumukaurisa. Nyamba chikwadi chakaperera step yanga yato wanga svika pastep yokuenda kumusoro zvepapapa zvanga zvakwana. Hallelujah. Akuenda ku last stage. Amen. Mwari ngaatendwe. Kati mirene tsoka tiimbe manheru tinozotorera pastep iyoyo tipfuurira mberi tichipedzisa. Hallelujah. Kati mirei tiimbe
Shona 89. Ururute no rukuru iroru note runote naso muche amweche teno rudore basara haleluya ngandipi wema rii narukunenga moyo wangu moyo wangu nipari zendi pari damara koda iperu dondi peru runo pisaro nopi nichenerendi chene manota zaba nota zarube ponga rube poru nipi nivazorendi vazore panengo nivazorendi vazore panzira ioya uno poni sana kanivumenga ndivu na zino kana zino dizipirendi zipi makata zala kata ivavova singa ziri poni zibavalirendi vavarirendiwa bosebo sena vari parima boseba safe basa muzi simbarangu simbara nazozo sena zozo zipoba zipoba zandina zoza ngazitwenga zitwe masane haleluya ndi fandi seda mana ni uzendi uzemata zivose kutije samaya boha maya kaupiswenga upi moyo wangu uzazi sehu uzazi rudo wako rudowa diezeni yeze mesimbaro zivadendi vade kufanane viuyendi uye abo kwauri iwe mufuzi waka bafira